unzwisise ingawani ndataura wani kuti kwete nhasi. Iwe kana usingangode nyoro yosha chingodzokera hapana patingamboti wauya kusleep over utanga kunetsa last time ukati hey nyoro kwete this time next time izvozvi ina handisi ready kuti ndine nyoro. Iwe chii chinombonetse iwe unobhoira kuti unosa masarudziro kwaunobhohwa mafia akangu ndozani mabhebha wapo anoenda kumasleep over hatombonetsa zvekuti haadi nyoro kana tichika hapana anotombonetsa iwe unongondibhoira kuti hey handidi nyoro odanipinza pressure haisha iwe kana usingade nyoro yo chingotena udzoke aiwa ndati iwe kana usingangode nyoro iwe uri kuda nyoro kana kuti haudi kana usingangode nyoro sha chingotena udzoke zvesleep over tozvivharisa cha ndingazvivharisa sei ndatorongedza kabig account chichindoye kuno kusleep over saka uda chindiite sei chimondinzwisisawo kani ndokunzwisisa chii wakati nyoro next time ndiyoyo ika ipapo wakuti kwete nyoro kwete this time but next time acho amangani murambo nona muramba ine handisi nyoro ende ndakatodzidzira mumba mako chindipa muramba wakaomeswa paika munyoro ini handisa ndaujaira ende ukatonona ndatoujaira ndinenge ndakutorutsa dei anga ari mabrim zviri nani indati ndine nyoro chete fishi dzandinadzo dzakasangana ndinewo mabrim ndine zvimabhoto fish nemazitya fishi dzandinadzo ana kutenga fishi dzakaoma ndangotenga fishi nyoro chete ndo dzandinotora ndinadzo zvokuzoti muramba unongogara kutenga miramba chete ndo inenge yakaza ndo zvatingabva tanetsanana zvemuramba indafungiza kuti kumana ngatipinde mumba ini ndiri kuti